Mhuri yeZimbabwe, zvinotyisa, zvinoshamisa. Nhasi ndiri kuno kuBindura kwaitika chishamiso icho chavamwe mukoma vanga vachitoda kutotravelwo vabvawo kumushando, asi vari kuti mukoma ava mushure mekunge vagumwa nevamwewo blaz vanga vachifamba mutauni, andika vazoerekana masini avo kusisina, vaerekana nhengo yesikarudzi kusisina. Ichi chiitiko chashamisa vanhu vazhinji vemuBindura. Tamboedza kuti tikwanise kutaurawo nevaona zvichiitika, handika, but vazhinji vatya, vakati aiwa, kuti tibude pakamera hazviite, but takwanisa kutaurawo nasista vedu vano vazongotora zvinhu zvakanzi amira ndikunyatso kukutsanangurirai kuti zvafamba sei. Ini ndonziwo Maikeila. Tiri paBindura paTM, paitikawo chiitiko ichi mukomana aburuka mubhazi rePavilion achibva kuHarare, achibvunza kuti paabvunza mumwe wake kuti, "Nhai, ndomuBindura here?" The moment yaabvunza munhu iyeye, achimhoresa, achibatana maoko, paazoda isondo paazoona munhu yaasisina asisina nhengo yake. Nhengo yaenda nemushure mekunge wamhoresana nemukomana ushu. Saka zvinhu zvaitika paBindura paTM parenki, zvaitika makuseni zvekuma-around 9 o'clock dzemakuseni a9, ndopazvaitika. Zvechokwadi ativhurira, takaona nhengo yanga yakasara kadiki diki, pamba pasisina chinhu chekuti achinzi murume. Angaitonga angatosara achitonge mwana mudiki, pamba pasisina chinhu, achitochema kuti, "Ndidzosere nhengo." Vamwe ambokwanisa kuti mukomana atiza aende, asi muridzi nekurwadziwa akamhanyira munhu iye nekombi, yanga atiza nekombi, ndokuchizonombata, ndobva azoendesana kupolisi. Aramba achiti, "Handina chandatora," nekuti mukomana aona zvaitika, abva atora, atanga kufona nguva yaapedza kuita. Saka vakomana mubva wati, "Iwe ndowatabvonotaura newe, pawandibata ndine zvandafila kuti unenge une zvawaita sezvawaita." Saka paazodai so achitarisa nhengo yakaona musisina. Chiitiko chaitika ichi hasati ambochiona, chatikatyamadza, ende zvinhu zvatityisa kuti zvinhu zvaakuitika munyika, zvinhu zvisina kuita zvakanaka, zvaakutyisa, zvaakuda kuti vanhu tingwarire, kubva kana kuvana vedu chaivo, vatambe vakangwara. Uyu urombo, nekuti tazviona nemaziso edu, zvisiri zvekuudzwa kana kuti chii, tatoona akatotiratidza pamba sisina chinhu. Ipapa taakutotya kuti umhoresani nevanhu, kanongogumana nemunhu usingazive, stranger, zvaakutotyisa kuti pamwe tinogona kungozongoona usisina. Panapa tiri paTM kuBindura parenki. Okay, pasvika vakomana vaviri vanga vachinetsana. Isu tabva tanzwa zhowe zhowe. Patazodzika dzika nenyaya, tabvunza mumwe mukomana anga achiti, "Chinhu changu, sinhi rangu, sinhi rangu." Tikabvunzisa kuti sinhi nderei. "Aiwa, dedzai polisi, dedzai polisi." Vachazobvunzisa zvakanaka kuti chii chiri kuitika. Zvikanzi izvoni mumwe mukomana angoburuka, angobva kwaabva, achisvika achinobata mumwe mukomana ruoko anga aripo, anga achitozviendera, anga akatomirira bhazi rekuenda kuna Gungu kumusha kwavo, ari kuzvibvira kubasa, akusvika kumubata ruoko. Saka paabatwa ruoko, mukomana uya abva ati, "Ndabva ndapera simba." Mwari wake amushandira mukomana iyeye, nekuti abva apera simba same time achizonzwa chinhu chake chichidzokera mukati, chinhu chake chichidzokera mukati. Haana kunonoka, abva ascream achiti, "Polisi, polisi!" Isu ndobva tasvepera kuti tinyatsonzwisisa. Aiwa, paita chipatapati, pamhanyamanyiwa, nekuti mukomana yanga kutonzi musatanist. Isati tina kuziva kuti zvarevi, nekuti mukomana tamuvhura angatori nebhegi, akato nice gentleman, angatora masini, angatori nice gentleman. Tamutarisa, anogona kutaimira. Kana ndakamutarisa inini, kana takuti takutarisa vanhu, anga akapfeka sportswear, ende nhasi Friday, zvamunongozivawo, nhasi hapana munhu anombosuspect. Ndobva tati bhegi ngarichivhurwa, since asina chaainacho, bhegi ngarivhurwe. Tavhurisa bhegi, rasvika pakuvhurwa. Paravhurwa, chinhu chataona chipillow chiri chisiri chinhu, chipillow case chisina kana basa, nekablanketi, kablanketi kasina kana basa, kari useless, kekuti mukomana yemusvinu haangatimutarisire kuti anga afamba akatakura chi zvinhu izvozvo. Nesport bag rake ranga rakanakisa kuti atakure futi zvinhu zvazviri mubhegi. Aiwa, zvasiri kuenderana nenzvimbo. Mukomana uyu paangozo paasiyiwa achikudzwa mukombi, achinzi aende, aiwa, mwoyo wangu wandirambira inini. Ndobva ndati mukomana uyu ngaamisiwe. Waizita akatakura bhegi iroro nezvinhu zvisina basa, hazvisi kuenderana nenzvimbo. Ndopabva adhonzwa achiendeswa kupi? Kupolice station. Mukomana atosara. Atorerwa masini, atosara. Vamwe family yake atoenda kumusha kuGungu, iye aenda kupolice station, saka asara nasekuru vake. Mukomana atozovhura. Ah, mukomana musvinu angambozovhurire tauni yese kuti haana chinhu ka? Aiwa, zvabayo abva avhura bhurugwa rake. Matonoonawo here? Ee, tatitoripo. Imi pamaona, mazviona sei? Ingave shuwa here kana kuti? Inyaya yeshuwa yekuti mukomana uyu anoziva kuti chinhu chake chihombe, pakasara nechinhu chasara chiri chidiki. Chinhu chake chasara chiri chidiki. Akomana, zvinhu zvinotyisa zvaitika izvi. Kana nanhasi maresidents, they are living in fear. Havasi kunyatsoziva kuti zvafamba sei. Kana kumhoresana chaiko chaiko, vanhu vakutotya. Until next time, I am out.